mamangalelwa nguJoseph Dube. Manini Kalemba Ruharu. Statement iti Enoch Marumisa ndiri kumangarira severe Joseph Dube nechikonzero chemwana wangu ari kurwara zvichikonzerwa naseverekadzi. Takafamba tese severekadzi vakabatwa vakabvuma. Vakati handei ndinobvisa zvandakaita, vakasvika pamba vakatora pendi remwanasikana wangu anova muroora wavo raiva rakasungirirwa mushonga, vakarizunza vachitaura kuti mampofu muroora wangu, ndakusunungura zvandakakuita. Ubaba uJoseph Dube ute hongu takafamba nanaseveri. Mwana wako ndarubi. Ndiye kurwara. Severi wacharubi. Zumge. Ndiwani. Garabas. Good. Chicha kaiti. Takafonerwa. Chinzi mwana wenyu ari kurwara kuchipatara. Ndobva tasvika kuchipatara. Tikaona murwere. Severi vakati zviri kurwara mwana sezvo manesi achiti hatisi kurapa chirwere chikurapika. Ngatimbofambai. Ndobva tafamba tikaenda kwatakaenda. Vakanosvika vakanzi amai simukai. Vanzi zvamuri kupa zvamauya pano maigona. Endai munobudisa muroora wamakasiya kuchipatara. Ini ndimi munozara ari kurwara nei. Munomuyonora muroora adzokweneke njere dzamuroda kumupengesa. Ndobva vatenda. Tikaenda kumba. Severekadzi ngati uyo. Severekadzi. Varipi? Havana kuya makwasa. Ndobva tasvika kuya ndobva vabuditsa pendi yavo. Leo noroya kapoza nanchi representa muroyo muroyo. Vabuditsa pendi yavo yanga ine mushonga yakadamburwa pakati vakati ndo maroyero andaiita. Saka vazunza mushonga. Pendi racho makaritsa. Halo, tora roora padara hapana chovanzwa. Vakariti ngatiripise. Ndobva vataripisa ndobva rasara pisa. Zvese takaorera tikaisa mubepa. Tabvapo vakazonzi mune nyoka iri mumabhanana. Vakati handisi kuda kuti vana vangu vazvizive. Ngatingoitai chinyararire. Tadzokera kuti tinotora. Ndekupi koko? Kusosombe. Mayoka. Sapo. Tara vataka. Tasvikako ndobva tati tichipinda kumusha. Baba vakaramba vakati vari kundipomedzera mhosva yandisina kuita. Varamba sabhuku akati panapa zvinhu zveda zviiti usiku. Nokuti mai vacho vaya vati ngatitorei nyoka usiku vana vangu vasingazvizivi. Ndobva tafunga kuti zano nderipi handiye kwachifi. Tikauya panapa nemandi. Takarara panapa pagedhe nemandi. Ndobva takazonzi tiuye panapa nasi sati. Ungazi South Africa? Ndobva tazoya tadzoka nasi. Mafambira takaita. Apulo mtu anoulele sitafumanzi. Ne 1 month. 1 month. Akuba uvelisanya mfanye. Uhlanya kuphi manje? Wonke ngincedile sithi hambe uyonishintsha. Yo. Ayikurapha endeni. Ali. Ayikurapha endeni. Ngabe vele nyanga. Mangaje yakho. Kwaye ku 14, kubizo 14. Yo. Uyana munopinda kumba kwababa. Moroyo nyara mwana yini. Apana mnaroramba. Ana akatoramba tatofunira samambo kwadzinga. Samambo ana zvantaura samambo ini sini yaka samambo kai. Samambo ira agora 8 ari mambo inde 17 years ndi mambo. So iko zvino ndine naura dzekumusha kwake mangwana chai. Ndikuti unotonga kumusha kwake ustakeni ndivava. Yese pane wi yendina kustakeni. Bakanyanza kubvuma mai. Ndo vakaipisa. Tony. Tatacha. Ndo pendera chete. Pendera pinga wakazana karawa mvura pinga. Daben kom. Duro vaka mwananga. Somba
ndoda kuudza chimwe chinhu Dhiwe vanhu vakangwara Dhiwe usarera dambudziko vakadzi vagara nevaroora vakadzi vakawanda vane mutactic yavo nevaroora ivo vakaregera kuva very active nekubatsira kuti mwana yarara achafa ndo pachatangira nyaya Dhiwe ivo kana vane mombe 14 dzichata 14 plus tosara usina danga kati munhu akangara Dhiwe manje chenje kanda remabhebhi dzisisaka iwe sekuri ya sarama ndozamakana muri vechechi makadii kuti dambudziko rakataurwa ka irori iwewe sababa unofanira kumira boldly mandizika kana wamira boldly vanhu vavokubatsira kana vachida zvavanoda izotaura navo ka handi vauya kuzobatsira ava ndo vakavatsvaka makavavimbisa chiyona maangoti varape mwana imi mutokupai mupurisa aiye mupurisa yobhawe ndiye achanomonita izvozvo manga dziyadzouya dzopinda imo muzotora dzazotora mwana weorapa andika kana arapwa musazotarise murume wakako murume wacho aringa akaibuda kuenda basa kunotsvaka mari yedani saka harakwanisa kuzouya zuruma manera so mari enda yedani tozvikutsvarawo mari zvinachipai mari ndikazobhadara saka iwe uchisiya aya vanasevere vako vakubatsira sabu zvana sabu yekinogara vantu vavuye nenyanga yakona nenyanga zakona vangene muzinga Dhiwe vamuncedisa uwezangale lo wathi akwenziwe emini that's fine and but umama phela wayekhona ngobusuku inyoka lana ngayifihla ke emini yawuzizisa akufihla ke khona bongaze nawe beboni ngani laba mina usebusuku nawo bazafake yabo no it's okay babuye emini yakhona bezi inyokuthi azwazibambe inyoka emini azibamba emini inyoka zabuya lapha sazibona utaso wabuya emini imgobho imgobho asilazi inyanga itype thina umtype but singafuni ukuthi nani be ichawe icost andizisa Dhiwe saka imini mangwana takupa impurisa yewathi kupa yona uyo bawe ndiyanoenda nemi unoona mozozoya mese musa 26 kudari muchitiudza kuti zvakafamba mwana uyu asarwari uya kuno uyu sumuka sumuka ndiye mwana wako unonzanini ndonzi Martha. Martha. Asi ndakatoswa chitupa ndonzi Martha nyoni. Martha nyoni Eh. wakatoswa chibarani Kudzinza rekwana mai. mai vako ndivapi Mai vangu. Ndiava. Asi bhachi ravakapfeka rasi ravo. ndenani Ngavari kurure muverenge kuseri kwaro kuti riri kunzi kudini. vakanzi Kuseri kwaro. alright mari asi vanonzi mai vako vanonzani Mai vangu vokunibereka. Mai vangu vokunibereka. Vanonzi mai Shai. mai Shai vari kupi Ndeva asi bhachi ravakapfeka ivo. ai wasataura zvebhachi mani Martha ha Ndeve kugokwe. saka manje wotaura zvebhachi here kana kuti utaura zvamai vako mwana wako anonzani wakazvara Kwandakazvara. Ndakatanga Mopi. aiwa uyo ainaye mudikari uchemani Ndakatanga Mopi kotevera Jose kupesira Aisha. Aisha ndiye Eh. ane mwezi mungani Aisha. Ane mwezi 1. murume wako Ari kubasa. kupi Ameno vakaenda kukorokoza kwavakaenda. uyu mudhara ndeupi Ndo baba vacho ndo vatezvara vacho. vatezvara vako kwiva vanopfeka dhuku vari muroora Ma? vanopfeka dhuku vari muroora Ndandisipo ndandiri kuhama dzamai.
saka kwamadzamai haupfeki dhuku wakarorwa aiwa bhachi ndo rakachinjurudziwa pakudii pakupfeka asi mai vangu ndivava zvechokwadi asi bhachi rakabva radii pabva paitiwa aiwa izvozvo sazvitaura wasandiudzira kana ndonyaya inongoripo chete asi ava ndo vasungawo dhuku ndo vana madzimai vana chii ndiani vasunga dhuku ndiani wako ma ndiani wako inini munhu ari kuharare ndibanishepi uyu ndiani wako ndivatete vatete vatete vani ma vani ndivatete vangu pai pabhendi apa vatete vako pai apa pandasingazivi vatete vangu pachitupa zvechoko asi vatete vangu upenyu hwangu hwese vatete vako pai pana baba pana baba wako baba wako ari pano here varipo varipi ndeava varum ava baba vangu ava baba avasunge ndiyo here baba wacho baba ndiani ko inoki ndiani nina wangu nina wako ndiye akasungisa anogara kwekwe okay ndouyo koyo ndiani ndiblaza hayo mira mani mira iwe ndiani iwe mbaza ma ndiani ava paringoita kutsonyana kuzo ndiani ava nyatsotarisa ndiwasu wasu pai ma ndiwasu wekupi ndiurowasere kwete mama ndiwani ndiri ozoro marumisa mira ndiani wakoni ndiani nebaba ma ozoro marumisa ko aiwa ndiani wako ozwere ma ozwere marumisa ndiani wako handimuzivi ozwera muzivi sei mukoma wababa wako kana mukoma baba vangu handizvizivi vanozi babani baba afadzai baba afadzai baba afadzai wavazi here baba afadzai asi pane nyaya iri kundishamisa pano ndei kuvakuru wokwamurimi kundishamisa ndekuti ava ndirimuona sisi ava nateta ava ndisisi vangu ava ndiriga asi handasati ndambovaona muupenyu hwangu hwese haiwa izvozvo sero nazvo vatete vako avo vatete vavaziva vateteka ndatanga tovaonera pano nhasi nonyepa iwe zvechokwadi ndakavagumya kumusha kuchiri kumusha chaiko kumusha mo 2009 chaiyo 2009 kudhara chaiko bani matichi tarisa iwo ndiwatete wake neshani ndosisi wake saka roziya gara pasi ndokuvhiringika kwacho wazvona ko baba mobhi vacho baba amobhi varupi avapo zvandi baba amobhi vari kubasa gara pasi chigara pasi mai vako waona handi wazvona here ndachini ndinotenda ngoche saka ndanchikumbira kuti panouyawo n'anga maprofita avo vanenge varipo voronda handizvozvo ndozvandiri kuda izvo nokuti ine handina kuramba hapana problem juve iwo unonotsvaka vaprofita vako ngavamonite vachiita because vaprofita vamo vanogona kutadza kurapa munhu akaroyiwa anoroyonyorwa nemunhu amurove unless kana vari vaprofita venguo tsvuku
vanenge varoya saizvozvo chete ndo zvatoda kuita disoluti sopedza nokuti ini ndichitaura chokwadi takatoda kumbofamba kunokwana vanhu kana kuti 5 kana kuti 4 haiwa but kana achirwadzwa sezvizvi vaona problem havafaniri kumirira izvozvo zvakawanda unoona mwana uyu ari kupota achiziva wopota achidi achirasika saka kunoita achichinja kanyakura saka moinda handibha ona ronga ravo then mangwana vanhu vacho vouya voita wanzwa here woita wopedza ubhasa semurecusa yatata wani mupolisa wayavere sutu ungoromani andophenduka namhla ungoromani whatever ubha liyakwanisa kumureplace simupo vanhu vanhu mupoliso la lesamni kufani kavarongero fani lobha handi vavabhala vanhu ubha abaseva masamons yes okay so lava olo kuze ofani wafani kambi kuenda tokuyenda asi uyu mwanawe ane zamo wani racho akarohwa nemurudu ari kushanda zvachose saka mwana ari kumwa wani dzimweni dzenguva hatomumwisa asi imendeseka kupatara nemadzimai izvo hazvizodi manje ndonga zvedomestic violence hazvichadi mambo because nyangwe kuzvomuka manyamungana mapurisa anosungwa kuti wetaza kuchengeta mhuri saka imi munoita zvakachenja mumurapisa vakambaisa takamboenda naye vambaya tomubuditsa kuchipatara akabuditsiwa nenhau iyoyi mimi vendai munoona muone tinosvidii hazvimbonekesi handimuchiri kuda kuti vagare vese zvekuzevana venyu mamonya ava tivadiwe muudze mufana iyeye kuti tingomuzvira tsitsi zvaizvozvi bata munhu anorova mukadzi anofanira kachena wawa haunganyenge mukadzi wokuti murove kana ita zvechimonya ngaanorovana nemakorikozi toonotimonya kana ane simba racho mazuva wakomana maiwa newo wazviwa yomwana wakweyo ngaanorovana nemakorikozi anane simba kwete kuti afamba achirova vana vana hatizvide domestic violence inosungisa mudhara wazviwa inosungisa uroti njero mukadzi uyo akasara akanyengwa akarapswa nemunhu akanyengwa akazozvara vamwe wana 10 mimi mukaziluza its very stupid iwewe mwana wakoyo very stupid indeed kataroiwa namai vake uzounangira hatidi izvozvo izvozvo tidi hatitori kushuwa hatidi muudze izvozvo izvi ndikamuona inini hanomupedzera handizofariri let's respect other families hanidi hamusi vana mwari kaini mofamba muchivimwe vana venyu vaita chimonya ngaarohwe kana aita zvechimonya ngaenda anorwa kutoona kuti anoregera kupondwa here kati aregera kuwadzwa here saka manje unorwa nemukadzi kuti adii ko mukadzi ndiye atishamari here ewe mukadzi asiri hati masempura ataze kuvhurika kati iye ataze kudzidza kakuti awane basa romupa mari atidi izvozvo utomuudze so ava tatomuhwira tsitsa panopinda mwana uyu azofana muteera nani ngoyo dzemaheyo zenyu nani 1 month arifana kutengerwa nani kana nesuserelak inozi lactogen ndimakazvikonzeresa ka makarova zamu raibudisa mukaka saka bhai inowanikwa nani iripo nani 1 yagara nani 1 zvokuda kuzvida zvida kunge mamonya hatizvidi makara ushandisa chimonya asitogona kumonyorora futi nemo wadhara wacho hatidi izvozvo munofanira kurespecta hatidi please vana vevanhu havatambwi navo yana supreme imimi unofamba ngaindeka kumakorokoza ikoko vamboise mavanga toro tapondwe tazviwa mwanangu ndiwakarowa zamu